Pane madevelopments anoitika aiwa mugovernment anouya achiupdatewa nakuona majarajaros mamuziva kuti aiwa vakomana ava vanenge vane inside information vanopinda vataura mashoko vachiexposa aiwa chaos kana kuti controversy iri kuitika kumusoro uko kufinance ministry. Sana pena mashoko anobuda nyorwa musana nhasi ndokupoka paya panoti subscribe like or turn on the bell icon. Tikipinda pahendo yamajarajaro samposta this picture muri kuona aiwa rina David Mnangagwa in the middle nevamwe vanoshanda navo kufinance anonyora chiti Mr. Fidelis Ngorora, Chief Director in the Ministry of Finance, Economic Development, standing next to David Mnangagwa in the hereditary, has died under unclear circumstances. BP Communications. Recently, David Mnangagwa, the driver, also died in a hotel due to diabetes complications. Tumashokana budataukwa panapa na majarajaro satramashoko kuti aiwa this unclear circumstances akonzeresa kufa kwa Fidelis Ngorora anova Chief Director in the Ministry of Finance and Economic Development kunoshamisa kunotofundisa vanhu paona kuti apana kana a month taona kuti a driver wa David Mnangagwa also succumbed to the same complications eva ashaika aiwa in a hotel. Mashoko anobuda exposed pana majarajaros vachiti aiwa zvii zvakuitika kufinance uko tangoona vanhu vangotsakatika zvisina kujeka zvisinganzwisisiki. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake pinai comment section medu mutidze mafunguro enyu. Musana subscribe or like, punch on the bell icon.